Tinokutokezai mabuja akanaka tauya nonhaudza nyasi zuva rochimakumi mairi noshanu mumwedzi uno wachiwabvu. Nyasi ringeri zurororo zuva roAfrica, Africa Day pachirungu. Wazhinji wadokerera vari kundoita kuocha nyama, asi matotadza kundotiwo mhando yenhau nhindi-ibodzi kuno ndingadai ndatozvimbiwa kamuno nyamayo. Rekai hedu tione kuti zvinopera sei. Apa tikaringa zviri munhaudza nyasi, wamunangarwa waburika wari kureketaiwo kutoti ndini ndapa wiki wostaringi mvumo yokuti wapuwe rezinesi nopotiras, asi tabva tavati wasenze nokambani yawiki rechivhayo IMC Communications tagokunyepaika mwedzi wapfuura zuva rochimakumi mairi nosere kutoti iwo wana wikinere ndo waakutopuwa rezinesi rostaring. Imi pakaita kunyangara ipapa apa kambani yacho dandemutande rayo rakavhurwa mwedzi mitatu yapfuura. Wachimbidza kuringa waringa wakatoona chingapato nomutengo yoyo staring yacho ichitandira pamadhora $30 nosere $38 pachirungu, asi izvezvi kureketa kuno yapfikiwa. Paliba ari kuziva kuti sei yapfikiwa kana kuti zviri kudini, asi wanoziva zvopadandemutande aiwa unoda wakona ba waanoramba wachindovhundunura zvese kutanika pachena. Kai chakunyepai kana pano zvimwe zvinenge zvaburika. Nyasi ndo papfikiwa musangano unosangana wachena wakawanda wanoita zvokurima ADMA Agricultural Show pachirungu. Aidi kunenge kuchiita kusaidiwa mapepa masvinu omari repfu. Jameson Timba nyasi agoburika ari kureketa kutoti bato rachero CCC muri kuziva kaa kuti kubva pabva chamisa CCC kune yaChabangu, CCC kune yaiye Timba, CCC kune yaPromise Mukwananzi. Mabuja poita yaWerishman Ncube vari kuita kakaritsana imomo wandorimo kuno nyasi. Jameson Timba aisa wanhu waari kuti ndo makurukota avo vaimadziva nyika ndiye ari kuringana zvomari. Zvacho ayo anoringana zvosahwirano dzimwe nyika. Gumbo anenge achiringa nozvomutemo. Molokele anenge ari kuutano. Mhetu kuno zvokutekedzwa kwezvinhu. Mamombe zvonharaunda. Shiri yedenga zvomadzimai. Unobva waita kupera pawa. Unosaya kuti chii chaizvo chawachiri kunyatsa kuita. Tikaedu tirambe takaringa apawo takaringa iro bato rosisisiri. David Korutati nyasi agoburika akati ndibvirei kumepo kwainini Chabangu ndomuziva ndomuita kuti ndiye mukuru wangu, aribe kana chokundiita, kana ainacho ngaachiite. Rekai tirambe takaringa kuona kuti chii chaitika ipapa. Iye Chabangu abva atoenderera mberi kutoita zvache zviya tabisa wanhu wakavhotewa kuita makanzura okubhinga kuna Nolia Dube naJulia Mupande wese wabisiwa. Pokare naMaria Piri wokumapopoma Victoria Falls kanzuru abisiwa pokare. Tinosvika 2028 zindori sarudzo totoburira mari yatikaburitsa kuita sarudzo inotoita kudhabhura idi zvakaita kunyangara izvo. Rekai tirambe takaringa kuona kwazvinoenda. Owen Mudha Ncube ari kuramba achienderera mberi nokupaumba kureketa pwito nokuita sopwere idi zvakaita kuoma. Mabuja ipapa vhidhiyo tagoona nyasi ari kutoreketa kuti munofanira kuti Ostalos Siziva pokare naiye Joboskara wareke ogoramba wachipfarima padandemutande. Kwaigweitai kuti kana wapfarima mosimukawo muitawo zvokudzivirira bato renyu roZANU-PF. Mabuja paliba ari kuziva kuti zviri kumborevei kana kuti zviri kuperera papi idi zvakaita kuoma. Tondoramba tichindoshuwira nokunamatira kuti Yawe achengetedze
vanhu vakaita sana Jobskara naiye Hostalos Sisiba. Tichakunyepai kana paino zvimwe zvinenge zvaburika. Nyasi uno mutambo webhora yatambiwa Herentals yakwapaidza iyo Teo1 notwiri kukabodzi. Bikita Minerals yasaya kana chibodzi yavhiringidziwa Nongezi Platinum notwiri kukabodzi. ZPC Kariba ikabva yati Nyasi Magetsi tabatidza wakomanawo Yadha wakabva wadzimira nokabodzi kwa0. Apa wohuku Chicken Inn noChegutu Pirates dzandoita 0-0 paribe agoedza mumwe. Apawo tikalinga ipapa mangwana kwa FC Platinum inenge ichiplatinama noDynamos Dimbare tinenge tichiona kuti wanoperera papi. Kepe yafara jerewo ZANU-PF no Simba Bora zvinenge zviri kutatsurana ipapo. Apawo Manika Diamonds nowakomanawo Marasha wokuhwange heno kuti Ngoda no Marasha ndope achachaya achapenya kudarika mumwe. Tinenge tichikunyepai. Green Fuero inenge iripo yakaringana usunosu no Highlanders Bosso zvamangwana izvozvo tikaiti ringe dziri kuitika pasi rese. Bato roCCC bato roANC ragoita kamurari yaro idi zvakaita kunyangariwa. Tikaitione kuti zvinopera papi. Nokuti mazuva tochobva kutosvika musi wechitatu uno ndimanje chai ndikaedu tirambe takagoringa kuti wanenge wachiperera papi pakudini pokare wachiita sei. Tinenge tichindokunyepai zvinenge zvichiitikazvo. Jacob Zuma agoreketai kuti inini ndokuramba ndichihwira kodzero dzangu pokare nezovamwe wese kuti tienzaniseyo pasi pomutemo nokuti munyatsoona kuti tati tasunungukaba kubva kune zviya mabuja pakaita kuoma apa. Tikaedu tirambe takandoringa kwai novamwe ndozvameso muromo ita 0 kunyarara chaiko. Nyasi vanhu vaburika vari kufara chaizvo kuti kwai vakuru vari kutungamira cheche yaShembe yaakasiya iya yomaNazareta yemuSouth Africa kwai yagoramba mari yenge iri kupuwa naRamaphosa mutungamiri wenyika inoita mamiliyoni yomari yomuSouth Africa 10 mabuja kuda kutosita $1 million kawo warume aiwa waramba wakati ewo tikuida mari yenyu tisiyei takadando. Moti dai zvakaitika sezvakaitika kuna Mutendi zviya akabva atoita kutoti rikaiti kutamba chaiko kuti kwai tapuwa miliyoni rikaidu tirambe takaringa. Asi iyawa waomberewa manja kuti waramba kuisiwa muhomwe yomunhu. Kunyika yoIndia kwaizvezvi kuno vanhu 15 wapfa nonyaya yomwoto wagwarasha. Pakaita kuoma. Mwoto uyu heno kuti watandiwa sei kana kuti zvambodini, asi mwoto uyu uri kuramba uchindoita kuririma kuenda nekuyenda. Iditi kuti yawe dai wapindira uye mweya wakapfai dai yandozorora murugare. Mumwe mudzimai anonzi Beatrice Chebeti wokuKenya ndiye atora kumhanya kutsvinu pakumhanya makiromita 10 kuDiamond League. Tikuramba tichizvitenda izvi. Atoita ndiye paribe akamhanya kupfuura iye pasi rese kubvira zvawatanda. Aita maminitsi 20 ano masekondi 50 noina 29.54. Tikuramba tichizvitenda izvo. Makorokoto. Mukatikidzwa kaNyasi muri kuziva zaitika Nyasi. Paino vamwe tinohina patinoda. Vamwe wagototi aiwa Manchester yakatsvuka kuita piriwiri. Zvanyasi Manchester United yatora kamukombe koFA Cup. Tikuramba tichizvitenda izvo. Yabva yati pfeye kuEurope yaakotamba mutambo weEuropa pokare ipapo. Chelsea yange yambopinziwa ndiyo kuEuropa. Dzandimomotera ndodza yakutoimba izvezvi. Namuzandimomotera ini hosana right. Ndo zvaitika ipapa. Yabva yadzikisiwa pasi yakuenda kotamba mutambo unonzi UEFA Championship.
haidi kusekana kunoda kuita vanhu vanoita bau vanondoita dzungu rokundoseka pese pese nokutoti unopedzisira uri ndiwe uri kusekiwa sezvatakuita kuChelsea kuti hehehe maenda pasi pedu pokare kunyange makapedza rigi muri pamusoro pedu. Aiwa rekai tigumire vana mabuja sondo rino tapeta zvirauro ndini wenyu mhanduwewo nawo.